Alright, tada kuziva kuti solution yacho panogadziswa sei apo. Hurumende inogona kupindira here kana kuti maparents nemaelders akaita vange seizvo paku inzwayo Chimimba ka alright mandimotaura ka chiri kuita kuti vanhu varoye mutoriro kushaya mabasa handiti ka ndozviri kutaura ka aiwa usati mandakandapedza ka ndozviri kutaura nevamwe machembere ndozvari kutaura kuti vananga vatsvagirwa mabasa handiti vabereki vari kuti vana vedu vamuka ndo mafunguro anenge achitachi vabereki anzi vari kutengesa zvinhu zvavari kupei vana vedu izvozvizvara zvinombobva kupi zvekupinda nekupi zvekugadzirwa munomu hazvigadzirwa munomu vari kuzvipinza uchona vamborana anyore ndo zvatoda kuzivawo chandakaona hangu inini munyika medu munomu papahombe hazitaurike vana baba vacho vapurisa vacho vanhu vanopachipurisa zvinhu bosi unoziva kuti hurumende haikwanisi kubatsira munhu asiri kuzvibatsira wazvinzwisisa bosi hurumende ndoda maideas kubva kune vanhu handiti kuona paipe pava vanhu vakaenda vachinzi vanhu vakaenda kava vakatanga kunoparapara ona mazowezowe ona bhindura pakatanga kubuda ngodaka hurumende yapinda basa masoja anobva atumirwa handiti ende chiri chokwadi but mari yenyika anomatengesa aiwa hurumende inopindira handitika pakutovaka kuti masupamaketi pafenzwa takaenda handitika pato imwe munhu akutoti atomaini yangu but izvo ndezvekumamisha zvekumakaya kai komuharare munomu Harare netongoti kana kushurukwi ndokubukurowa mutoriro kupfuura kumwe makorokozi taura wotaura chokadi makorokozi akurowa vanopfuura vemuharare because havadi kurara kavava because anenge ari 4 days das nekunana shurugu kwanana bhindura vanochera kuharare big number yevanhu vakurowa iriko iyi asi vanotenga akawanda makorokoza because mari yacho vanenge vainayo in bulk ndikuona kuti drug chaichaya inini pachikatanga kuwanika muno muzimbabwe munomu nango chipazita rekuti anti-sleeping tablet havari kuzopenga hausuda kugeza hausuda kudya hausuda kurisata back to zero kusadya inotoshayika appetite kutoda kuti iyo inenzara avanotosiyana kusada kurara hazvikutoti hausuda kurara some they can sleep after taking then some they can't sleep after taking zvinoita neropa rako iwewe varidzaudza anonobuda sei vatari kurara asi kurara angaona zvinhu zvevanhu aiwa iyo Chimimba uri kudhifenda because unenge kudhifenda kutaura straight forward kamusa senharo ari muchibota musi here inzwa Chimimba ka zvandikuda kutaura ka inini patakakura handitika mbanje dzenzi dzinopengesa ava vari kuti havasi kuda kurara havasi kuda kugeza mari dzavo dzichikonzereswa nesii iro rarova iri ndorakuita kuti asisade kurara ndorakuita kuti asisade kudya mumwe akutodakirwa nekugezatosiyana kunangotora sinhu achitoenda kubasa achitokwira ndege achienda kudubai achinohodha vamwe ndo vari kurarowo vamwe ndo vachikwanisa kurara zvinongoda nesystem yemunhu ropa chete kuti vanodai ukaona hanzi kusavhita manje iwo mutoriro unonzi kunana dzoza kwakana topararira kao
hanzi unyanyo tsomana unotsoma nemadetiki wasikuti kunokuka Kuna Mutoriro unorohwa nemagunduru. But kuno kuZimbabwe usikurohwa nemagunduru. Vanhu vane dzimba vazhinji vacho. Ndokuti namai vacho akarara pa amai vanombuda vachichema kuti mwana wangu haana kumuka. Hati imemese vamwe vasikade kugeza handiti. Uchikakuita soba haazokwanisa kuzitataka kana kuzotopa mumwe anotyika kugeza rake remushoko dzavo kana mitakuro yavo mumwe ari kungotyikoka mabhonzo nekuti ari kuti ane para vamwe ndo vanofamba nematoshi chamunoti para ndochiyo pindura iyo iwo unorova here chichikutorwa ini ndinoro saka ungatadza kuziya para why are you asking me to dance chichinoita ndomunzona achiti ane para iwo haungatadze kuiziya para kuti zvinoreva kuti chakati asina handizviite ndozvonitaura chii chinonzi para chii chinonzi bhabharaza handite bhabharaza atuaita bhabharaza saka uyo hauzivi chii chinonzi para ndonandikuramba unonwa duru handite bhabharazaavere kuti kana kaya kuti tiita zvatukuita tikutaura ukuona asi iwo majeka zvakuta imi muri ana baba handichaira asi mukuti zvakaoma zvino hazvinongoka zvinobvukura kaizvi saka imi zvinogara zvakamanotenga taamaclients munogara tikasvika tichimita zina mari pamwe pacho anogona vozi petrol mota ingafambe muri two and you have to support your hobbies of course sazoda chinhu vachiona chinhu vana vanotsomwana chinhu vanogara munochiitwa chinhu chikachirosesoka vakadzi tonyasoita sei vanoita iyo vatomtosista ari unochaicheka 2019 ungangoita kubvawa kunoti hakusina mamagi saka unongochinzipo unimborwarani ungati 2019 chi ndasa ndabudisa imwe system yaiti one hit one run kuvakadzi kuzi akaya panapa anzeri kwaive kuri kurohwa sinhera anosvika kurohwa semunhu wemukadzi mukada mukaita se mundu unokarovesa kakabuda kuti papo kakuenda kuti kumuvuto kateteredza national yese matanel yese one hit yekukwira saka zvitoriwo chaizvo ndininya kutointroduce kuzimoko mama introduce aiwa ayo ndinoziva neintroduce zvinhu zvinongotanga kutedzera munenge auziinoudiwakazviintroduce not knowing exactly but inini kune vanhu vaiva vechikadzi vaiva 2019 iyoyo singazivi chinhu here cho chachine zvimwe zvinhu zvaichikonzeresa kudaro amafeelings waimanzi pane chekutanga chakatanga kuwe zvaiva changomizwa kuda papepa urikuona zvanofanira kuti pane vana vari kufa especially vechikadzi ndo vari kufa vawanda kusari kutadza kuchiputa handiti kutadza kuuza kuti hauinele kana kuti exactly mbange dzakapengeswa ngani mabhurungwana angana akakurota mudumbu aro anosensa advantage inji zvaunotora zvinzi chinhu cheche ubva kurugurira ikoko muroyo amunzi azi mablango zvese zvinotorwa kuburikizira nemwe yekuti kudhakwa ikokupaza njero handitika zvese hapana chakanaka mablango ingave bhiya chese chaunotora pachichinodhaka paunotanga uchirova iwo chichabva chandokutaura tipo
pakuonenge kuti serani pakuti exactly mumwe anopeketwa nemalawi kutanga kutanga kurova malawi tamba anogona kutokurura pamba akati maita vanhu vanedemo alright sanganisira ne ari right Chimimba ari right kune mumwe munhu akapengeswa nebhurongo doro chairo chairo saka kune vane vanonzi maramba doro aya kune mumwe akatomwa hafe chati wakabva abva atofa zvakatendeka zvamufanira kuti inzwa hakuna chinhu chisikaora kana jembi rinouraya inzwa iyoyoka pazvinhu izvi kaizvi especially zvinodhaka izvi ndoziva first time yekungorova mbanje akabva angopenga vanhu vese vangatadza kuti umuzwisa kuti akuti chiko munhu mumwe anogona kutozonoita bhomu anogona kuti gaitoita continuous zvakadaro haadzokere kumashuri hakuna kwavanorapa aiyo saka adoda kuda kurapiswa nani ndopandiri kuda kuenda kuti imi muri kudhakwa handika mozoda kuzopomera government kuti ngaivhure mari yabo ei vanhu tinosiyana ona imimi zvamurika muri vanhu vakuru handitika kune vamwe vapanha kwavaona kana murodhi munoyatsoona ayama mahwana ivavo kunyanya asingazive kuti kuponita marima kuti akatangira kudhakwa neiyo kristu asina mvura akadyara asina mvura akarova genkem asina mvura akarova iyo kodheni asina mvura akatora historics pp asina mvura akatora mamadrugs mumashuro atangira mukodheni atangira muichochi kudyara kuita sei mira ndambobvunza kudyara kuita sei nemapirisi psychiatric madaisbam kogenkem ifembo gurura netinashe because vamwe vanhu vanenge vachida kuziva unenge watovhiringa ini nenjisi yangu ichokwadi makatenga kana bhodhi uraitenga ari 2 makatenga 2 aitenga 4 maita bhobo izangu handitika